Kandisundidzira abva atomundibata zamu rangu iye Sabhuku. Ndizoenda kumapurisa nchibva pano. Akandisundidzira kanibata zamu rangu unowanipisivira kubata mukadzi womunhu. Ini vaindivinga pamba pangu ndine mushairi eni wayazondudza zvemugana. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Chakaitika ndechekuti mukugara kwandakaita ndakaganhurana nemukomana uyu anodzidzimba neite svo. Saka ndakazoona pamba pake akuvaka chivakwa chiri kupinda mumota chayo chakutonhanhaira kuyadhi kwangu. Ndaona zvakadaro ndakabva ndati sezvo murume wacho asipo, rega ndinotora baba umini wacho ndinobvunza kuti zviri kufamba sei chivakwa chamuri kudini, chamuri kuvaka pamba penyu apa. Ndakabva ndatorana naye Sidney Mungani kana kuti Svowa, bva ndaenda naye pamba padzimba ndete Svowa. Ndasvika ipapo ndakasvika ndakati Bushungo, tauya pamusha wenyu, itai kuti ndionesane namai ndiri kuti ndiri kufamba sei pane chivakwa ichi. Ndichingosvika ipapo ndakabvunza kuti makadii. Mukadzi wake akabva andituka zvimwe zvokuti ndakatadza kuziva kuti ndisati atombobvunza nyaya yacho. Ndakati konai hondo ndei, ndauya pano kubvunza kuti chivakwa ichi chamuri kuvaka ichi murodhi zvinotenderwa here. Zvikanzi haugoni kugara nevanhu, bva pano, get away, uri mudiki chaizvo, ende chivakwa ichi ndichachivaka uchida usingadi, bva pano. Ndakati inzwa baba muni zviri kutaura mukadzi wako, indaichifunga kuti mungu achakupa mukana iwewe baba wotaura neni pachivakwa chiri papa ichi. Saka uyu zvararatidza kuti ndiye muridzi wemusha. Inini panapa ndakusuduruka, ndobva ndasuduruka inini ipapo. Ndakatukwa zvokunzi futseke, ibva pano, haugoni kugara nevanhu, uye wakarambanisa baba unini wako Innocent nemukadzi wake. Saka haugoni kugara nevanhu zvachose, bva pano, haunditauri zvokuita, uri mudiki kwandiri. Ndobva ndasuduruka pamba ipapo, ndobva ndaenda kumba kwangu. Ndaenda kumba kwangu ndakazoti chifumi chamangwana ndobva ndanotaurira nyaya iyi kuna mai vavo, biological mother, vakavabara vana. Ndakati ndo chiitiko chandasangana nacho pamuroora wenyu kumusoro, ndichifunga kuti dzimwe nguva semunhu mukuru anogona kutibatsirira kuti tigadzirisane semhuri imwe chete. Ndobva ndataurira komiti yemusha, ndikati ndo zvandasangana nazvo saSabhuku muno, toita sei vakomana. Ndobva tanyora tsamba yekuti tinge tichionana nemhuri yekwasvowa. Ndobva tanyora tsamba yekwasuwa kuti vauye kudarira Sabhuku. Tsamba iyi takatoipa mukuru wacho anonzi ofisa Svowa. Tikati iwo ndo chizivisa vanun'una wako kuti muuye kudare. Ndobva tanyora tsamba iya. Ndobva musi wa 22 December tichifunga kuti dzimwe nguva vanhu vachadini, vachauya kuti titaurirane nenyaya yatatatadza kuwirirana nayo. Nokudaro vakangoshora havo dare rangu, havana kana kukwanisa kuuya kuti vandiudzewo kuti chinangwa ndechei chaita kuti vasauye. Vakatotuma vakadzi vavo, vakadzi vauya. Takati aiwazve isusu hatitongi vakadzi, nekuti imi vakadzi hamusi imi mune lendi, hamusi imi mune nzvimbo iyi, tototonga varume. Vakadzi vacho vakatotaura ipapo zvikanzi titongei kana handiti hatina varume here. Ndakati aiwa, let's dismiss these people. Ndobva vaenda kumba kwavo. Zvadaro nekomiti member ndobva tanyora pasi zvatakanyora pana. Tikati aiwa, iyi nyaya takundikana, takuendesawo kuna changamire tinzwe kuti
ndizvo here kuti Sabhuku achibvunza nezvemuganhu anotupwa, uye mhosva yandakapara ndeyei andatadza kugara nevamwe vanhu. Handichazivi kuti ndine vamwe vanhu here vandakatadza kugara navo zvavanoziva ava navo kuti inini ndiri Sabhuku asiri kugara nevamwe zvakanaka. Saka ndo dambudziko randinaro nemhuri iyoyo haindioni saSabhuku. Dzimba nhete shuwa ndiani chivakwa ichi? Ndiani mukadzi wacho futi? Muruma uyu arapa pakati kwava kwava vakadzi Ndiwo mukadzi wake uyo kutanga. ndo wadzimai wavo Ndokundituka chimbotudzewo nyenye makatanga kuti anani ava ndio mukadzi wacho. mari yedari una mari samwana hauna kuona samwana ndakariona akati andamona kukanzanzi hauna yarimbo samuntu una guru na urwering ada so uzaite semuna ndikurazvo kuti pamwe pacho handichazivi papakanyorwa kuti fee $20 messengers fee $10. yes ndo yandikutokumbirawo kudare kuti handina hauna kunyaya kwemutongwasi patuwa handina changamira wangu ndati nyaya yako uda kuti itongwe sei kana kusina mari kidari ndipo pandingazviziva kundikana kutoona kutosvika kuno ndatorwa nepakata uyu munhu ndatofamba zvakaomarara kwazvo saka toita sei kuti tinzwe mhosva yako kana usina kupisa mari toti Sabhuku adzokere kumba wake iwongono vakazwa kuda izvo aiwa haini handisi kuti ndakavaka zvekuda musana asi kuda kupisa mari ndingaiti mbomubvunza pamusoro ivasova muri kuda kutongwa here namambo kana kuti hamusi kuda? handingazorambi kutongwa namambo ndichigara munzvimbo mavo nekuti zvazvinoita ndezvekuti kana muchida kutongwa ndinotaurira dare kuti ini mari pandakaona tsamba handisi asi inofamba opanana period yayofamba ukangoti handina haisi anzi ipapo ndatofara nechidzidziso zvanhasi handina hangu asi ngatirine angoti kupera kwaFebruary ndonga zvinhu February hazvitomboiti tinoti imimi takutokunzwisisai imimi number 1 makatozvidza Sabhuku mukazvidza Sabhuku mazvidza inini anoziva saka munotone mhosva saka imi mobva matoita isu takukunzwirai tsitsi takutirai tsiye nyoro imi mototaura izvozvo hazviiti izvozvo hazviiti toramba ndimi mune mhosva. Mutemo wedare i1 week kana 2 weeks ndo mutemo wedare 14 days kana 7 days. Alright, 14 days. Alright, saka 14 ndo muchauya muchisaina 14 days ndizvo chimbotudzai amai chichakaitika pakauya Sabhuku. I'm sorry. Sabhuku wakauya pamba pangu baba vasipo ndakaungarika Sabhuku wauya vari 1 vakadai zvekuti vakauya nabamunini wangu inhema vakauya vari 1 ndobva vasvika pamba pangu
ini ndakatozama kuti handiri zvekutaura navo. Ndobva vasvika pamba pangu vakati chii chauri kuita iwewe, uri stupid yemunhu, uri kuvaka mumunda mangu. Ndikati inini ndiri stupid nini? Ndakatomira kudaro vaive nedemo nerekeni sabhuka pavakandindati inini ndavaka ndine musha here wamunitaura zvekuti wavaka mumunda, ndine musha here ini wamunemuzora izvozvo. Zvikanzi izvozvi ndosiyanda kukanganisa ndinokuuraya izvozvi. Ava mai nini ava ndovakatozondinunura pakamhaya unodedza murume waari kuzereva yeye kuti ndiye wavakaya naye, ndiye akatoziva kuzondinunura vachindirova. Ndatosiya hembe yeshe vakandidamburira kumba ndatekanganwa vachindirova vakabai nedemo. Ndikandakatinda kumapurisa musi wacho iwoyo ndakatoramidzwa nababa munini ivavo vari kunyebera kuti ndo vakandi vandakauya navo vakatouya vakatozotiza sabhuka vachitonditsika tsika izvo zvingakuraridza ndingakuvhurira miri wangu nepana pazamu pangu pavakanditsunya tsunya sabhuka anambovatuka ndaivatuka ndichivatukirei ini ndiri kuvaka pamba pangu ivo yavo ndimhirizhonga pamba pangu chivakwa chiri papi kuenda kunyaya mai mati sabhuku vakauya vaine vari vega vaine demo nerekeni mukanodedza munhu ava mai ndo vakamanya ndobva vakurovai ndomva vakutsikatsikai vakandirova aizviona ndevavo mukaita sei nai mai ndikatopfuurawo ndikaonawo zvichiitika kandima ndatopfuura munhu amanyamba ndanoudza murume wangu kuti kumusoro kune hoho iriko ndobva murume wangu mbaina nhu patonosvika zvichitoitika. Murume wenyu ari apa hake ari pabasa. Ari pabasa kumusha here kana kuti ikoko zvingagamuchirike sei kana murume wenyu asipo akaona zvichiitika? Ndakaona zvichiitika. Murume wenyu akaona zvichiitika handii akazonunura ndiye akatozosvika vari kuti hanzi ndakanotanga ndanomudedza inhema dzautotaura. Aiwa tiri kuti ndiye akanunura here zivo rakazotiza vakatozonyara vaona murume wangu asvika ndomva vatotiza zvekuti zvese zvautotaura zvekuti takadedzwa kwasabhuku izvozvo tikazoenda kutsamba yacho titori naye takatoenda tiri vakadzi teka varume vedu vese vanoenda kumabasa vakuti hanzi vakabvaudzwa ne7 community members kuti kwemimi mawirei vakadzi chete mungadai madedza varume wacho ava sabhuku ndomva vanyiswa ne7 community members. Alright, imi munoti makarobwa hati munoziva mutemo wekurobwa. Mutemo wekurobwa hautongi muno mudare muno unenge murume wangu yachiti pakugarisana ngaiti tisungisana nazvino ndichiri kutongokurudzirwa navanhu kuenda kumapurisa zvandakaitwa nasabhuku. Murume wangu ndiye akatondirambidza achiti pakugarisana no nyange auya achikumhirizhonga pakugarisana hazviiti siya zvakadaro ndiri kuyanga asi akurovai akandirova sabhuku akandirova kana izvo zvichitobva kuno mutoenda kumapurisa ndingaenda kati ndakare mapurisa ndakatoenda pane mumwe mupurisa akati mukai makatomhangara kare asi nenhau yekuti vanhu vakati chigarisano murume wangu akaramba nabamunini wavo musi wachiwopa akati akati please sabhuku anonyura achigarisana hatitenderi zvakadai maigurumirai. Murume wangu akati mirai svikira ndauya patakazoka rikati akutodedzwa kuno isu tatoti pakugarisana hazviri tisungisana. Ndazwa muchiti makatsikwa mapusika pasi maitwa vakandisundidzira abva atombonibata zamu rangu iye sabhuku ndotoenda kumapurisa nchibva pano akandisundidzira akandibata zamu rangu achindiunowanepisevera kubata mukadzi womunhu ini vaindivinga pamba pangu ndine musha here ini wayazondudza zvemugano handina mushaini saka yayazondudza zvemugano vakamira sani ndakamira sanini. Pavakataurwa nekomiti vakanyiswa nekomiti pane here chinyorwa chakanyorwa panyaya iyoyo kana kuti ndoparo chakazara vakanyora ini zvavati ndakati ndiri mbana ndakatoti inini zvamuri kuti hatikutongi varume venyu vasipo ndindakatoti zvamakamboya pamba pangu muchitaura nezvechivakwa paive nemurume here nditongei nhasi pano ini ndiri mbana ndindakatozvitaura. Regaitireke kubatiri kwamuri naye baba sabhuku izwai mazuva ari kubva kuna mai aya ari kuti makauya mukandimhirizhonga maive nedemo nerekeni mukandirova ichokwadi here kana kuti kwete mambo wangu kutonyepa kwari kutoitwa uku ndakaa ndina sidhini mungani kana kuti svova munun'una weuyu ndo wandakanotora kumba. Mukadzi wangu watonditaura kuti musaende mega uku enda munotora hama yacho muende naichi munobvunza mune munhu wechirume. Ndakasvika inini nasidhini mungani anenge ari kusenza kwanyanzira kana achida kuva honest
anototaura chokwadi. Ndati Sidi ndikamudana padare rinei anouya here achitaura kuti takaenda tiri tu imene ndio wandakatotora iyeye. Noti Sabhuku ndikanyepe kuti ndakanotora munhu muchire. Ona pamusoro pano padare munhu haangotaure ndizvo tinopanana mukana kana mumwe achitaura tomupawo mukana wani wake. Imimi munosumudza ruoko rwenyu tokupaiwo mukana wenyu ndizvo angasati apedza kutaura imwe muta sei mutaura mapedza kutaura nhesa Sabhuku. Inini chandinachitira kuti tibatsirane ndechekuti uyu munhu mukadzi uyu zvaari kuti inini ndakamubata zamo ndakamurova ndakadai. Such a hard approach yakaitwa naSabhuku pakuti ndatadza kunoripota kumapurisa nekuda kwekuti chigarisano is that clear to the court kuti shuwa munhu anobatwa zamo rake mukadzi wemunhu kwakuti nekuda kwekuti murume uyu wanditi usaende nekuda kwechigarisano hamusi kuona kuti they are creating something against me. Mungani kana kuti so Sidini uyu anosenza kwanyanzira, anogaisa kwanyanzira. Inini ndiri complaining. Saka inini ndauya sekomplaining. Saka ava vari timu imwe chete. Sabhuku pamutemo wehuSabhuku mungaenda here pamba pemunhu kana munhu apara mhosva kana kuti munhu anodaidzwa ozobvunzwa nyaya yake padare pane kuti imi munonzi makaenda pamba pemunhu? Zviri pamutemo here zvekuti ndikaona kuti munhu akanganisa muvhileji mangu ndinosimuka inini saSabhuku ndobata tsvimbo yangu ndiende pamba pake kana kuti ndinomudaidza? Chii chinoitika pana Sabhuku? Pamutemo unodaidza munhu. Saka makazviita sei kuti muende pamba pemunhu? Ndakati sezvo pane uyu murume wacho baba unina ndine masvikiro andoita kwete kuti ndisvike ndiri ndega. Maive nedare here village kana kuti maive muri vaviri? Nemukomana yeta tiri vaviri. Mupurisa wenyamuna here? Aiwa, mupurisa ndandisina ipapo. Mupurisa vakachizouya panyaya yamanje takuda kuti tiigarire. Ndio basa rake karo. Ndakazoti tada apa resolution yandakatobudisa taungana sedare 7 commitment ninyaya iyi kutuko kwandakakwenda. Kumbunzwa baba ini nyaya iyi ichiitika ndakandisipa ndaita zvekufonerwa kwaita nyaya yakati asi ini chiri kundinetsa ndechekuti ndinonzwa inini baba wangu achitaura kuti minda yavakawana hamene kuma60s 70s ndisati ndatomboko kana kuti tisati tako nayewo futi kuzi same age neni kana kuti akandisiya picha. Ndomva baba wangu awana minda, ndomva baba wangu wazondipawo munda iyi minda yawo 2006 ndane 19 years ndichigara pamba ipapo. Nditika ndomva ndasiya pandakasiya ndakapuwa nababa ndinako ndaizonowana munda kawo nyika itatamuki saka ndakapuwa makandi wababa imomo. Ndaona kuti mai vangu vakagara zvakaita totisaso nemwina wangu ndikatisiya nzvimbo inokwana mota kana ngoro kusaidi kwangu kumunda kwangu inini. Nditika iyeyo wacho ndo kwaanotoonako nemota yake akuona manje kuti pandasiya ipapo ndo paakuya kuti apa ndo paane mugano. Iwe hapana mugano apa, ndakambomudza futi tisina kana mboya kuno, ndakambomudza kuti apa hapana nzira apa bururu, asi kuti ndikuita kuti kuzasi kuve nevanhu vanofamba vachienda uko. Ndikada ndotorima apa ndichisvika apa ndokuchisa chivakwa changu munda mangu imwema akuya kuti bvisa chivakwa chako ichi. Adaro pandauya ipapa hana kana mboya pandiri kuti hakuna iwe shamwari pamwe hatichanyatsoonesana izvokuti apa pakaita sei uye akatomboonesa tiri vaviri handina kumuona. 7 committee member dzacho hadzina kana mboya zvepamba pangu. Pasadunu hadzina kana kumbonzi uya, ndakutongonzwa ndakutotumirwa tsamba kuti zvanzi uya kwashi. Saka ndinzwisisini kuti 19 years ndakagara ipapo wonditi nhasi bvisa. Arikuda kuti ndipa umwe munda here Samuel? Sawira ona apa pamusoro.
Andi uyu ari kuti ndatora Sydney muungane akachitanga kushaudwa chichine mudzimai wako pamwe ndo zvaangaita kuti aditi muonesane pamudaro handiti but ari kuti iye ndakazotanga kushaudwa chichienzela ide vakamuregera vakaona kuti anoita sei nepolite way pamwe dzimwe dzenguva pamwe ndokwaita kusvika ikoko mawiri akaita kutora ini ndiri kuti ine handisipo handitika ine handizowitnesi zvandisina kuona because ndandisipo handigoni kuti uyo akanatsa because akasvika pamba pangu pane mukadzi ari ega mukadzi haana munda zvo ane power here rekuzonyora tsamba yakanyora kuti mukadzi wangu uya kudare uyu kugadza mukadzi wangu dare mumusha makazara varume zvinoita here izvi mambo right nyaya yatakutaura mambo ndiri kuona sekuti nyaya yenyu iri panyaya yemugano handiti uyu ari kuti iwe wapinda muhota chani kana kuti mutiresi iwe uchiti munda wangu saka munotenda here kuti dare riuye kuzoona pamuri kunetsana pacho kana kuti muri kuwirirana kuti pamuri kunetsana ndepako iwewe shuwa hameno sabhuku newe tauriranai tinzwe kuti kana musingadi moti dare uyai asi dare rine zvarinozoita changamiri wangu takasumuka izvezvizvi pamuganho wake uyu neni hapakwani kana ngoro ene zvichida kutodarika ipapo yakutopinda kumba kwake kwaari kungovaka achiuya kurodi zvinoita here kuti iwe uchidhivhelopa wodhivhelopa wakananga kurodi kana kuti unosiya rodhi yekuti vanhu vadini vadarike hapana kana wei yekuti pane kana bhasikoro chairo unotoita wakadai so pamukunetsana pacho naipapo noti nyaya ika handidi kunyeperai kuti titonge pano totobatsirana pano inonetsa nyaya ndeyemugano saka nyaya yezvainoda nyaya iyi ndeyekuti munotidana ndizvo matidana touya panzvimbo tobatsirana tiri panzvimbo nokuti nyaya iyi hatigoni kubatsirana tiri pano nokuti nyaya yenyu mukunetsana nyaya yemugano kudedza vanhu vakawanda uya ndopandanichitaura ipapo kuti dai uyo anga ari sabhukwai aiuya kwandiri totaurira handitika toenda ku7 committee pane kusati achikwira gomo kuya uzokakaradza ndazasi kwese uko achiita izvi zvakwari ngakusimudzei izvozvo aiwa pane matauriro amunoita ndizvo ndoziva kuti pamwe maybe imimi hamusi kuwirirana nasabhuku ndizvo asi chakakosha padare chakosha even chero pamuchigarisana nasabhuku tishanai rudo ndizvo sabhuku yenyu yaunogona vane zvavakakanganisa ina handizvizive asi kana makutaura musataure mubva maita kunge pane kukakatana kuripo isusu pano tinoita zvinhu nerudo chakanyanya kukosha tinogona kutadzirana asi tinogadzisana nerudo mazvinzwa saka imimi dzidzaiwo sokuita respect ndizvo respect inoda toda respect dzidzai kurespekta sabhuku wenyu dzidzai kurespekta udare ndizvo chero kana mudzimai wenyu muri kumba kana ndichitaura munoita sei ndo respect yatotova nezvayo saka kana imimi kana mudzimai wenyu kumba uku panoda some form of respect tikaitana takachidaro kana kutongana chaiko kunoita sei zvakanaka apa pandikutaura kuti nyaya yenyu yamauya nayo ndeyemugano nyaya yemugano hatigoni kuita pano sasa zvinoda ndezvokuti sabhuku venyu vanofanira kutotidana ndizvo vatidana touya panzvimbo asi patingoya panzvimbo number 1 toda kuonawo mamepu ndizvo ati toda kuonawo mamepu acho akapegwa ndizvo ana baba akapegwa ana baba akatopegwa tadaro ndokuti tikwanise kuita sei kubatsirana nyaya yazotaurwa namai iyi isusu kunoku tinoita inonzi customary law iyi nyaya yataurwa iyi ndeye kumapurisa saka zvinoita ndezvokuti amai vanofanira kutoenda kumapurisa nyaya yenyamataura iyi haina kushata hatigoni kuiramba hatigoni kuti hatigoni kuibvuma asi zvazvinoita ndezvokuti imimi amai munoenda kumapurisa munoenda kumapurisa vokubatsirai sabhuku next time kana muchienda panyaya dzakadai
nyaya dzakadai sabhuku hamuende, munosuma vanhu, munonyorera vanhu tsamba, ndizvo manyorera vanhu tsamba, vanhu vouya. Kana vanhu vachiuya kwamuri hamuye muri moga, sabhuku ane dare rake, ndizvo komiti yenyu inofanira iripo muchinyora manotsi, kuti muri kuona kuti nyaya yakuzotaurwa izvi inogona kukusungirirai, nokuti murume wemunhu hapo. Apa pane vakadzi vaviri vakutaura kuti pane zvamakaita se zvamakaita, zvinogona kukusungirirai kumberi sabhuku. Saka iyi nyaya yekuti tiipedzise, tokumbura kuti mutidane, matidana motaura nevanhu vedare rangu, touya tokuyanyanisai panyaya yemuganhu nenyaya yekuvakwa, ndizvo nyaya yataurwa namai. Amai vanoenda kumapurisa, mapurisa anogona kuvabatsira. Totenda, maita basa. Kana baba vaudzezvekuita vese vari munenge muine machanges amunozofunga muupenyu, munhu anogona kutaura nehasha, but tikafamba tikasvika pamba apa ndinogona kuenda shanduka murangariro, ndinogona kungosaenda kumapurisa tongoona kuti tataurirana sevanhu, kana kuti hasha dzichipo, kana kuti kukanganiswa kuripo. Kuzhinji kuri kuna baba, mai nababa munotaurirana, muona kuti nyaya iyi toendesa kupolisi here, kana kuti tongoyanana nasabhuku wedu semagariro atinongozodini, nekuti ndiye sabhuku wanhasi namangwana nokusingaperi. Saka munofanira kunzwisisa. Mapurisa ndokwandiri kutenda, ndakanga ndazama kunzwisisa kutogara kwese kubva musi wa9 December kutoti kudzorwa kunzi musaende achigarisana achibvumi. Saka ndaona achigarisana charamba. Mune umbowo here zvamutora mai? Ndinawo mawitness aripo. Umbowo munawo? Kana kune umbowo wamai, nyaya yenyu isusu kwatiri hatibvumi kuishandisa nemutemo, hatibvumirwi, asi kune vanobvumirwa nawo, ndizvo unoenda kumapurisa vanogona kubatsirai. Kana kuti nyaya yazobva kumapurisa tozongonzwa judgment yechi yemapurisa. Asi period manje yamatora yakareba. Zvinoita manje proof yecourt, proof yedare inoti endai munoona doctor ona maroyerwa makadini makaitwa, mobva mauya nereport inotaura kuti baba vakakurovai, vakakushungurudzai zvekusvika apa. Saka nyaya haisi yedu. Saka amai mataura kuti mudaenda kumapurisa, munoenda mapurisa vanogona kubatsirana. Sabhuku nyaya iyi zvinoreva kuti muchikamu chinotevera sabhuku hamuende muri moga kudzimba dzevanhu. Sabhuku munodana vanhu, madana vanhu modana komiti yenyu, madana komiti yenyu monyora maminutes munhu aripo. Kana munhu aramba ndopamunozoti munhu aita sei aramba, asi mamudana mune komiti yenyu, nokuti mukaita zvinhu muri moga muri kuona yowe yakuzoita sei yakuzobuda. Isusu sedare pakadaro hatigoni kukubatsirai, nokuti isusu tova tasungwa nemutemo, hatikwanisi. Asi panyaya yatataura nyaya yemaboundary iyi, tokumbirawo kuti imimi mutidane, matidana tokubatsirai. Tiri panharaunda, tiri panzvimbo yamataura kuti vavaka vazopfurikidza paboundary, tokubatsirai tiri panzvimbo. Maita basa, tinotenda. Saka uyai musainire mari yedare. Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.